pamusoro imamo, pamusoro yedai ndauro nenyaya yakamhangarwa naBig Mo Smith Chidombera anobva muvhileji yekwaMunondo Shumba Ward achimhangarira Esau Sivanda. Mark Esau Sivanda. Achimhangarira Mark Esau Sivanda. Lieutenant Colonel Mark Esau Sivanda. Yes, please. No, I just want. Can you get my name right? Lieutenant Colonel Mark Esau Sivanda. Iri nhau yerora damage claim. Mwananza. Mavis Chidombera. Aripi mwana Mavis Chidombera. Aripi. Vana Sivanda. Wapo panapa anakwanisa kwaita. Wakugara naSivanda. Saka baba Big Mo Smith Chidombera vari kuklema rora ravo kubva kuna Mark Esau Sivanda. Ndona waenda wainayo mudare. Mavis Chidombera. I think I need to find out since Mavis was just Just I know Mavis are not correct. But I said number of sheep. Mavis are not correct. Percent, I don't know areas of which end up on home. In Doga we had failed at Ankara Mavis. Ankara Kuma Waki percent, but and another lady and Ramashan in one house. That I know. I'm not sure why am I here. I'm not understanding why am I here. Why am I supposed to be here? No say. I need to know what the charges are against me. I think let's be disciplined enough. I don't think it's proper for you to disrupt my court proceedings. Yes, you could be Colonel, but this is not the reason why you are here. Kuuya kupano is because of some irresponsibility on your part. Yakaitika kuma relationships ako yaunzwa na tezvara. So be responsible. Say, I have to repeat this that be responsible. Yes, be responsible. We are not here to teach you any mashoko newe. Mirira dare riite nyaya yaro sezvarinotadzirwa kuita nepamutemo. Chakumbirawo Big Mo Smith Chidombera kusimudzira ruoko rwenyu rwerudyi mutedzera zvandava kutaura mashure. Ini Big Mo Smith Chidombera. Ini Big Mo Smith Chidombera. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko rwenyu pasi. Ndokumbirawo Mark Esau Sivanda kusimudza ruoko rwerudyi mutedzera zvandava kutaura mashure. Tinoguma paya kumashona mukati momwana wamambo chinamora. Kumbirawo kusimudza ruoko rwerudyi mutedzera zvandava kutaura. Ini Mark Esau Sivanda. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko pasi. Ndokumbirawo atezvara Big Mo Smith muziviso dare muchidimu isu rakasimukira makagara pasi. Chasakisa kunge munge muchimhangarira Mark Esau Sivanda chii. Pamusoro yedare. Vasibanda vakadana nemwana wangu. Vakauya vakati pamba pangu. Vakarara pamba pangu.
ndikavabvunza vakasibanda maramba mangu vakaramba, ndikabvunza mwana wangu akabvuma. Kati kuvasibanda maramba mangu ndakupa mwana wangu, vakati kwete. Ndikandipedze mapurogiramu angu andina une mudzimai wangu, andapedza kukamubheki. Vakazoenda asibanda kuUK vakadzoka. Ndikatira mwana wangu ndikuenda naye. Until now wasiti wadzoka naye. Vasibanda. Ndofunga mukunzwa zvekutsanangurwa nava Big Mo Smith kuti ini makawanikwa mavata mumba mavo nemwana musikana wavo, mukazoenda kuUK, mukazodzoka, mukazotora mwana wavo mukaenda naye kusvika pari zvino vari kutarisa kuti ini ndimune mwana wavo. Munoti kudii nazvo? No, sir. Inyaya atukase ndibunza zvepekutanga. This first time kuti ndakarara kumba kwavo. Inini ndine reason. Can I pass this to the chief? The reason, what this gentleman is saying in the end time. Ndikumbira kuti mutsanangure maringe nezvataurwa divi renyu nokuti chii. So what I'm saying is, I've never ansanangura kwako Mr. Chitobera. In my understanding, mwana wako kwaka when she left a long time ago, a long time ago, because I maybe nokwanisa kukuwadziwa nemdzimai wangu or mudzimai wakachatumira vanhu, something like that. That was the way I understood it. Ndobva aenda kuChipinge kunobva mudzimai wavaChitobera. My understanding ndekuti vaChitobera vakati asadzoke kumba. Okay, so that's the reason why akabva pamba pavo. To my knowledge, nenda under UK, angari kwa mtanda or for a long time. Years no ari kuHarare. Ari kugara kuHarare area inonzi Centrum. Andikuziva zandanga kusvika ikoko. Alright. Mavis Chitobera munomuziva? Mavis mwana wavo munomuziva? Izvi pari zvino munotoziva kuti ari kuHarare? Well, I cannot prove it, but this is what she's told me. Munotaura mezi? No, not necessarily. Not really. Say, look, I'm a private citizen with private rights. Is that really this court's problem? By the way, this conversation is between who and who? This is the conversation between the dad and the daughter. This is from the daughter. Yeah. This is the conversation between. This is the conversation between. Yes. Last time didn't you mention Ruzuni maybe Sakabing Makati Aisha? You did mention that? Yes, sir. Yes, I did. So how come you're saying you don't know him? I said I know him. Okay, and they were suspect that you were in love with her from your wife. Isn't it so? Sir. Is it a problem to? That is what you told us last time when you were here. Could it so what? No, kana makadana na ndoba ndoba kuzwaka. Ate zona kuti makadana ne mwana wao. No, he says ndakarara nemwana wao. Kumba kwao, which is this is the first time for me to makadana ne mwana wao. Look. For the benefit of this court, I'll say yes, but that's private. That's private. That's not an offense. One is above age of consent. Marriage does not need anyone's permission to get into a relationship. Listen. Wait. Ndambobvunza kuti iwe uri musoja iwo hani? I'm retired. I'm an officer, sir. Yes, but being retired does not mean you move away from the ethos of being a soldier. No, I don't. You need to be as responsible as a soldier. Yes. Kuya kuno kudarika does not mean kuti unofana kubva wachinja rurimi rwako and sound like you are being abused. We are here kuti tinzwe nyaya
toonesana kuti zviri proper here kana kuti kwete. Ndabvunza mubvunzo wekuti Mavis ari kupi, ndokubvunza wandakubvunza, nekuti nyaya yatakaunganira panapa inhau yababa vaMavis vari kuuya vachiclaima madamages kubva kuna Esau for mwana wavanonzi Mavis handiti, zvichireva kuti handina kubvunza mubvunzo, zvichireva kuti Mavis wacho anoda kuvepo kuti abvume kuti ichokwadi kuti zvokutaurwa nababa vake ichokwadi, nekuti isusu panorema kuti tibvunze Mark kuti atidaire kana kuti baba vataure vakamiririra Mavis. Moreover, Mavis wacho is over 18. Pane pauda kuti Mavis akagara apa, baba vari apa, Mark ari apa, baba votaura nyaya dzavo, Mavis votaura kuti Esau ano, Mark anomuziva, from there tochizoisa nyaya kuna Esau, because ivende riripo nderekuti Mavis haapo, and in the absence of Mavis it's difficult kuti tione pane nyaya, because whatever we do Mavis anogona kungotiseka kuti hai Mark hatimuzivi, because zvakafanana kuti toda kuroodza mwana musikana asipo, ende izvozvo hazviite mutsika dzedu izvozvo. Kana tichitaura roora, ari kuroorwa wacho anofanira kuva aripo. Saka babaka, hakusi kuti ndiri kuramba, but tsika dzedu dzinotaura kuti hatiroodze mwana asipo. Tinoda mwana wacho ari apa, tobvunza ukama hwake naEsau, obvuma kuti chokwadi todanana. Abvuma kuti chokwadi todanana, togara tese kubva ipapo I can proceed safely. But as it is now, it's tricky kuti ndiproceed, because ndinonyadziswa mangwana nekuti Mavis haapo. Mavis anouya achindipandukira kuti akakuudzai kuti ndodanana naMark ndiani, maiteerera baba vangu ndiwo inini here, kubva ipapo zvinhu zvavo. Saka we need presence yaMavis kuti apupire wega kuti claim yamuri kupa iyi ndeyechokwadi here, uye kuti vari murudo here vanhu vaviri apa. I think nezvandataura izvi ndiro pandinogumira maringe nenyaya iyi. Kana Mavis kana avepo, then we can proceed. But can I just say something? Kana inini ndichitana Mavis, kana ndichida kuroora Mavis, is it not the right way kuti ndinogadzira pfuma yacho? Totaura naMavis, tofunga toda kuroorana, toenda kumazitete pane nyaya iyi, mungatikumbirire kudate kuti tiunze zvatoda kuunza. Ndine vana varoorwa. I have never. Ndochikonzero wanzwa ndichiti we cannot proceed in the absence of Mavis. Handiti? I don't understand what the problem is, but kwewe conversation yako yakubva kupapa iwewe. Iwo nyaya matauriro yako akubva kupapa. Ini ndikutaura nababa, ndo vakamhanga. I don't understand what is supposed to be permissible. Uri kubvunza ini here? Yes, sir. Vasivambi, Yes, sir. imi mambo nachamataudzwa kana chamabvunzwa namambo vapindurwa ndevava kuti nyaya yenyu hatina kukuenda nayo kana Mavis asipo, kureva kuti hapana chimwe chekutaura zvakumirira Mavis. Can I also pass another piece of paper to the chief? Vataura kuti hatikwanisi kuita proceed kana Mavis asipo. Saka ngatiregedze kuda kuistirana nguva tisiramba tichipasirana mapepa. Zvataura namambo wazvinzwa. No, but I want the chief to say that. Ngatiere zvandataura. chengetai mapepa enyu, kana nguva yakwana muzobuditsa uko wenyu wamunoda kubuditsira. Panhasi togumira panapa. Pamusoro imani ndakasangana nekadambudziko kadiki diki. Ndakasangana nekuti akura vagara nemwana wangu for 3 years. Ndakatuma munyaya kuti abvunze akura pfuma yangu. Akura vanhu vobva vapindura munyaya vachipopotera munyaya. Ndobva Mavis apenga futi achiti handigoni kuroorana So I'm trying to get enough without tower.
vasina kusolvesiva inenaa Iyo imbokuda panze iyo. Imbokuda panze. Baba Jitobea. Babonga. Wazama kuda kubatsira inyenge sekwe. Alright. Anomunzwa sipanda urambota ndinongoda Mavis. Indandoramba chirambo kudaro chii. Paakuda Mavis kutanga ari kupapi. Apa itaura kuti ndakadanana naye ndagara naye ndakaita nezvinoti. Ubvabvudza umbo hwese kudanana nani? Naye mambobva atoka. Mavis manje pamusoro yemambo. Taura Mavis mufana ndakatuma munyaya kunobvunza kura. Angu aitori vese vainasandura vese. Mavis akabva apenga kuti andinodana neover age, andinodana neover age achidaro. Sikandati mune munyaya kayada nyaya yacho handichaibhona kandi ndoenda kusanyati kuna mambo. Mavis akataura araramba Mavis wati kuti andirara nasipanda, andisore mari nasipanda, nditambura kurema mari kuna sipanda because you are praying nasipanda. Mwana wangu. Akauya pano manje pamberi pamambo akaswera moda ndanasibanda ndakaita nasibanda ndigare nani nasibanda mambo angu asungwa maoko avangonozoenda mbeni yacho vanenge vachifura norongani Saka ndinozoita sei manje mwana wangu ane 3 years nasibari vese. Ati mwana wenyu ndiye ari kuramba. Sakuramba vese vari 2. Mwana wenyu ndiye ari kuramba. Dai mwana wenyu ari zvaita. vane mwana wese Ndotona message yakanyora sibanda yemufoni akinyora munyaya. Akaitisa mwana wangu nhumbu. Ndobva anobve amuti nhumbu yebhisa. Ndobva nhumbu yacho mwana wangu achibvisa nhumbu. Mwana wangu anyora message kumwana kumukadzi wasipanda kuUK. Muri mwenye unifosa kubvisa nhumbu. Message message yemufoni mangu. Nhumbu yabviswa nhumbu yacho. Haana nhumbu mwana wangu. Haana mwana. aiwa zvinenge zvakanaka nyaya yakambotaura zvese zvakamboa zvinhu zvakanaka ingabagara muchida ivei kuti relationship yenyu nemwana wenyu ngeini pakanaka because zvimwe zvayo zvokuti Mavis azokurambirai inyaya yekuti pamwe imimi nemwana relationship yenyu yakanaka nezvikonzero pamwe zvamunoziva kana zvamusingazivi saka sezvataurwa mambo vanosvika pekuti havagone kutaura saka ndakafunga mugadzirisai relationship nemwana wenyu mwana ngazi kuti baba wake ndibaba wake angononga achinyengedzwa ipapo kuti yaingoita zvechiti yangopera ubvadhamu apa atemba nomutoka Tumbunedza. asi mambo hagona kuendawo kuti mberi pebvisa asi Ndombonedza asi pane trick because mwana wangu akunyedzwa nemari. Amuna kuramba achingedzwa because vese vakugara vese. Kuda kwemari manya basi mwenyedzwa nemari achiramba kudaro. Makore achowanda. Yapakunda madzitete. Madzitete ndo afana kudedza Mavis. Ukurukura naye womuonesa tsika. Uona ndo anokwanisa kudzora here. Ndipo kana yakatodai baba vemamfani vapandoda madzitete. Ndodambudziko rakanaro muwana irorero. Dzano kuti ndewangu kuita zvandoda. Kana zvazoshata nhamo yaya baba. Zvakanaka mambo ndombonedza. Ndoipire kumadzitete. Vanhu vanoisvitsa papi. Zvakanaka. Maita basa.